pana patikuga zvatafuke mombe mairano ne donzo rehurumende rekusevha mombe zvinova zvine dambudziko rechikafu nguva inoreo renzara iya tiri kuita inonzi uria sova treatment chikafu chatiri kugadzira nematanga tichishandisa fetilizer yemhando yeuria 46% kubva 50 kg yeuria inosanganiswa nemashanga chai 1000 chatiri kugadzira ichitani 50 kg iyoyo tinozoedza 2 kg yesalt kuti zvizoita kakutapira saka apa tinozadza gomba iro nemashanga tinoti takaisa mashanga 100 kgs todira 20 liters yeuria yemvura yachafu uria solution netasanganisa mvura nefetilize patirungoti tinenge tatogadzira tani yechikafumombe chatoichi tinenge titori tani pasaga 1 reuria pasaga rimwe chete reuria chirongwa ichi chakatanga rini baba kuno chirongwa ichi chane nguva ichatanga nekuti takatanga kuita chirongwa ichi muna July ndopakatanga pakabuda mafetilizer kutanga kwajuly saka ndopakatanga kugadzira chikafu munomu chikafu chemombe chinonesa nemaererano nekuti gore rino hakuna kunaya saka chikafu chitoti chishoma saka ipapapa kana tatogadzira kudaizo mombe tirikutarisa kuti mombe hadzichadone nenguva yekuti patine takuda kuenda kunorima baba munomu tinosanganisa nedambudziko rekuti mombe zhinji dzekurimisa dzacho dzinenge dzaakudonha saka zvavakureva kuti kurima basa raakuitwa nemombe rinofanira kunge raarishoma pakurima kana wengochirima makuseni nemanheru hakungorima kamwe chete pazuva nemhaka yekuti mombe dzedzikudoni saka patikutarisa kuti munhu anogona kukwanisa kurima makuseni orimawo kuti manheru maererano nekuti chikafu chinenge chiripo chakashanda odyawo chikafu chekuti tikwanise kudya tichikafu zvinoshanda mvura tinoshandisa 200 liters dhiramu rinofanira kunge rakazara dhiramu ndo tinodhaidusa 50 kg yeuria iyo mvura yekunwa kumombe dzedu zvipfuwo zvedu kunharaunda yedu ino zvaka iri kuwanikawo heretine mhaka yekuti mombe dzedu zhinji dzinonwa murukowa mvura yemusuku saka tikuti dai kwadhirirwa mabhoho anoenderana nemombe kuti mombe tikowane mvura yekunwa yakaita se yakachena tinototenda nemhaka yekuti kune chirongwa chekumatoenyika ekuti ekuti kuri kubviswa masolarize bhoho tikungotaza kuti takaitawo mabhoho anisolarize akanangana nemombe kuti mombe dzedu dzione mvura yekunwa yakachena chirongwa ichi chakazinangana nemisha izvezvi munomu takanangana nemisha inokwanisa kuita 35 handiti asi tikuti murimi anokwanisawo kutenga handiti nemhaka kuti apa chirongwa chotitenge vanhu vavakapuhwa fetilize nechirongwa chekuia nemutungamiri wenyika nekuti vanhu vagadzire chiti vagadzire chikafu chemombe